chichaitika Kuda kumusika ati kansuru yeharare yaramba kumusika kuti anzi atichada zvonamirwa zvimakebheni zvimashopu kumusika ikoko varamba but vari kubvisa zvinhu zvavo vega. Saka waona chimusika ichandaona kumusika ndechekutika masoja ariko arutendera arimo muteritori macho arimo masoja nepolisi variko mapolisi varikuti vakati nechi futi vachidedzera kuti bvisa wega hatidi kuzovengwa vari kutaura nechi nemicrophone aiwa ndizvezvo zvimwe chete saka hapana munhu arurowa aiwa kurova hapana havana mborova kana munhu nhasi havana kurova vakamborova rini asi vakamborova rini wacho izvo zvakatangapane zvakapfuura pa vairova vanhu vakatouraya kwete kurova vaiuraya pane vanhu vakaurayiwa atotoziva vanhu vakatofa uyo kuna 7 akaurayiwa ndoziva inini akatonomuviga apapamba pake asugone pfuti nani pfuti ndedze Zanu pfuti ndedze Zanu PF Zanu PF yakati hanzi tabirwa hanzi vanhu vacho vakapa mauniform saka inini I wonder why kuti okay mbavha idzi dzakaba uniform dzechisoja anditika saka vakazoba nepfuti vakaba nemotikari dzacho futi zvese vakaba zvese Zanu yakaipa apataura zvinhu zviopposite saka utaura kuti masoja ndezanu izanu PF Zanu yakaipa handitodi chose pamwe ndezonyundurwa zvangu asi Zanu handidi ini unotaura zvaunoda aurambizwe kamunhu kuita zvaunoda Zanu inouraya baba yakambouraya reo inouraya inotonga chitororo zvaunoda iwewe ndo zvaunoita unomanikidzirwa kuita zvausingade aiwa kuti pamusika pachene zvakaipa here kungono kuti takataura nyaya pamusika but wakutaura mhene kwawakuanombopaona pakachena unopaziva pakachena here pamusika wazvarwa kuti ndakave marare kutara iri musika wakachena uri kuona pane paibe pakaswa maketi musika wehembe paibe oza pane chaitemirwa loto chete chimba chete chakamira chega chiri paipai nhasi chamira chega aiwa hatisati vari kubvisa chabviswa china chiri aiwa ndati vari kubvisa vanhu zvinhu zvavo things which are surrounding ichecho chinhu zvakaipa pakuti chiipa paikuti chipe vamwe vakaipa vakanaka vacho vari vakanaka vari kuzvinyirira asi konozva vari kuita zviri raitera kuti kuchene zvakapedza iwo kada kutengawo nemusupermarket usingarorwe maparaisairetu usingazi macoins hatisi kuda zvakaipa izvozvo kuti uita zvehwawaka usinazitaura point yako wangawapenda but kuda chinhu chakatopenda ini kwateri ini handinyebe baba kana kunyeba kana tasepa kutaura kwangu ineneka ini Zanu yakashata kwandiri yakakuite chiyo handide yakakuite chii ndakapitwa chikoro nabereke vangu nine Zanu iwe kumusha kwenyu kuzako kuba pana mugabe kusvika pana iyeye wacho nozaneka ndakaona kamwe kamupana kachifamba muroti kachimakika kati this time ukadedzwa 8 year uvhote and next time ukadedzwa 8 year uvhote saka zviri kurei chizvo zvokuda uvhote
Sobota zvinokubvanyirira futi. Aiwa ka. Those are crooks. Crooks. Sha vana rugadzirisa nyika. Saka vapwa Nyika ipi? Ino Akazisa nyika ipi? sha nyika Ngoni zvikepini zvabviswa ingwana. Ndogadzirisa changu toure. Vanhu vangani. Chapari. Makembeni makamuneva anoshanda kumabasa Muchi. Imo makembeni. Makepini ekusika. Kusika kunogara. taitobatwa kuiyo masikati Koma industry akavhura ndihapi. Wakambokwira bhazi. Wakavhura kupi kwebwaiti. Aiwa, kuda wakambokwira bhazi. wakambokwira bhazi uchienda kutaundiri Basi Aupumirwe. wakambokwira bhazi pamusika uchienda kutaundiri Auputirwe Sharo mabhazi. wako. Aukwidwe kombi isina vanhu uchinzi yakutoenda mamanje. ndokwira zvinhu Kutaura kuti vanhu vakagadzira zvandoziva zvakadaro vakaipa. iwe zanu yakatoshata iwe Shata chiko. iwe Iyo makomboni asambosapota mukoma endinoziva mukoma Oti zvakanaka izvo. ini zvangu kana iri mwesaidi aini zanu handisapoteni zaita ngandinitire vanhu acheva hapana zvaunomboitwa kani Municipal police. aya vanonitora vanokutora woita seni zvanotora vanokudiiwo zanu yakaipa ndiyauri yazimbabwe Yaura Zimbabwe ipi? saka ndo yakaupisa mazino Zimbabwe yaura mazino ayo aiwa mazino anga akabva ega nokurohwa yakashata wakarohwa ka Warowa nanu wezanu. warohwa nevanezaniri pamazino vachitano remazino ngobvunzwa Warowa nani? yakutadzirira angu ndakabviswa kumadhokuta airwadza Kwa doctor kunonyeba iwe. Kuda doctor ndandakabviswa kumadhokuta pakati peusiku ukaenda wadhokota panyuwe pakati peusiku ndakabviswa kumadhokuta ndega Mazina ndowamona dhokta anobisa mazino usiku kune madoctor. ariko ariko anonzi chii ndakabviswa panenge pakofumana aitwe akabviswa pakofumana ari 2 kwa 1 Na doctor usiku. Iwe sezandinyebere iwo wakafuma iwo. vanogoro Vanokuro kuyo doctor ane surgery iyoyo ndiani dentist upi iwe. Taura iwe kuti wewe unenge uchitaura zvakabasa. Zvanakaita sei? yakashata Yakashata pa. zanu ndakaibeka ini handimbotaura kana kunyeba Taura akapoa. zanu inini kwandiri inini yakaipa kwandiri Saka akanaka ndiani? zanu pf yakaipa akanaka ndiano right pati akanaka Taura akanaka wacho. Msatye. Usatye. apa zvitora zvepolitics kani Atitora politics akanaka. asi inini kwandiri related kwachoka munhu akanaka vanomuziva ndiani ani nelson chambisa Akanaka chi. atonge aiyo ngapiwe apiwe chii iwe hawo aiyo asina kuvhoterwa Asina votirwa, asina kuina. akavhoterwa ndiani Eh? aripo ke Aripo. Chief Justice akavhoterwa Luke Malaba wakati. iwe munanga bachamwana anakati akana 140 chaicho Wakana chi. wani chaiyoka hana Right. munangabwa hana meta 140 Vanhu vezeki vanopenga. wageza nezuro Vanhu vezeki vanopenga. wawo unononzi atiti kuno kuzimbabwe takutomwa wawo unotambudza because tiri kutambudzwa nehurumende iripo unonzi chii mpewa wake tiri hurumende mpewa wake angane wawo wake ndandinawo vanovenavo handiwatorwa Wapera sha. Wapera. auniwo musombodi here ndomo it's true sakulingi that musomodi yaka unotobayana nematemo apa pamagivi kuseri kwaunotengeswa kana usina afite sense ipapo ka Unodaiwa. uyabeura wawo wangu Ayo Wedzera utitenge timbonyazomwa. ndisepeni ndapina mutoreti uyu ndi business menu asi business he was saka akapera gauri Asitosakota party imwechetenga. I don't even related to me. Waburiswa. Otherwise, let's show you. Do you want us to speak in English? I don't want you. You to be near to me. You are not. Get lost. Yes, get lost. kanenge kachasuka wano These people, no, sir. Ye and his mother. No, that these people, I know them. The Sanpia, the true members of Sanpia. saka wati havana mavhotsi saka kana vari Vanawo tu vakabuda muna second ndiwai. Kuda. Vari poli wajeti. Vari poli office. Iwe
ndomungwanda tiziva kuti munomuna sekretary vanhu vezande vapi tozvati papatsangura pamemata ndotizete kwapa kupa 24 atoita zvemusangano aite zvemusangano unokuita matiri avo vega kopakaya matishets ezanu sei sei makapiwa matishets makapiwa ndivanani inandina hausi wezanu handisi wezanu but waida kana I don't accept anything like that. Ndokupa here, ndokutorera. I don't even receive something like that. Chama is a rotten thing. Ndokupa yechirudzi uda t-shirt. To receive something. Ezanu tine eseka. Red. Kana chikanyorwa nechipi baba. Ndizwane chirungu apezere nechirungu. Uda ipi? Une chirungu. I don't even receive anything from Zanu. Sakutadza kubuda kane mavenda. Aiwa. Mavenda Speak in English. But I know, I'm speaking in English. But what I'm telling you is the truth. I don't receive anything from Zanu. I'm not a Zanu member. I myself, I'm not even a Zanu member. Even anything which comes from Zanu. Most of the things they came. And they were there received most of the things there. Imwe 40 futi kaya Wedzera. Ukaramba ichiwina iwe ungosara urwani. Unani mubatura. Badara akwe iwe. Waisari Murehwa muno. Waisari imwe 40 inani. Iyane 3 iwe urwa. Ayo va4. Dati vanhu vangwe mudhisi munomo. Ireni rese rine. Taura. Rese handitaure. I don't even nominate. Chikutara pamatsangura pandabvisa pamatsangura ndopezana. Ko uyo Alphonso. Aiwa Alphonso atiwe Zanu. Ndochi. Asapute Zanu. Uwa. Patsangura ndopezana biyepo. Na memata vari sto. Muno muna second muno. Ko Wedzera. Vaitengesa vanhu. Ko Wedzera. Aiwa Wedzera aitsvaka mari. Aitsvaka mari. Saka toti uri. Ihure. But wakamuona makamedza achachiuya here. Atakadyiwa. Wakazomuona chiwa makamedza. Koma project amama akapromiswa. Akapromiswa naniko? Namakamadzika. Ani, iwe ndezvezano. Ataura vanhu vezano. Kuyongoripo iwe tiri. Aiwa ini shamari. Ini ndiwe mudhisi shamari. Wakundi Projects ariko. Wakundeni? Wakundiani? Peter Boy ndakawina. Ngene MP. Anogara. Anogara kulongini. Tema. MDC Alliance ndiye ndo supported. Ari ku kansela we. Kansela anonzi chakade. Ndiye akawina. MDC ko president Nelson Chamisa akawina. Wina ku. Akawina. Mbrenzenye kana pafoni. Zvese. Akawina pa. Ndotaka nditi inini ka atondipeni tiuze iyo ukozeka iwe zvanongosapota nezvako zvakasiyana Support ndauziya. Akawina ku. Nelson Chamisa ndiye akawina ndiye president weZimbabwe. Ini zvandoziva president of Zimbabwe is Nelson Chamisa. Ari kutonga kupi? Autotonga. What president weZimbabwe ndabista. weZimbabwe. Nelson Chamisa. Saka utoro tikapinda maofisi tinotoona portrait yake yakatoiswa ipo. Arimo Nelson Chamisa. Ayo akaramba achisapotwa nevanhu vanonwa zvaunonwa izvozvi akawina. Bosi muisapota zvakadhakwa. Ayo hapana zvinhu zvakadhakwa mudara. Imi mega munotoziva kuti munhu akawina ndiani. Kuti ndozviziva sei? Ndozvizivani. Zimbabwe president weZimbabwe ndiani? Emerson Dambudzo marini mnangagwa. Nani? Ndiye akawina. Akawina kupi? Pakavotwa. Unopenga iwe. 2018. Unorwara brain. Iwe kuda arikurwara brain. President of Zimbabwe uausterere. Zvezvizichi. Hapana zvandichataura. Video yevarwe.
Tolekeza. Because he had no anything which is next. Because Rakutaura in the Sanguine in those who Rama would say that is not true. Nutara President of Zimbabwe in Innocent Jamisa, Munoma Zimbabwe. Emerson ni damu Munangagwa. They not new Zimbabwe. Ana meda president chakenda ndichipiwa chamwari. It doesn't even be a president. Right even pesa hapana kupiko. Wapo any speech which is speech iwe yakamboyatora alright. Somebody China nechurudzi chavo akaipa. Churudzi chipi. Somebody alright is the president. What even Tomboti ani upiko. Uyu Munangagwa ati president akusi kukoti nyika nekoti zvakasiyana wakatosiyana advocate you belong to the courtroom. Munangagwa ati bambi uyoyo dambudzo nhamo kupa nhamo Zimbabwe kupa nhamo Zimbabwe Nhamo ipi iyeyoka yapiwa ipi yekuzvipa here apa munhu nhamo aiwa Kuda apa vanhu nhamo munhu ye nezita racho dambudzo nhamo ndizvezvo zvimwe chete ngavandinyundure nini vandiurayi vanouraya vatouraya vanhu ivavo vatouraya tovaziva ini Wakambourayiwa here, wakambourayiwa here. vakauraya vanhu vandakaona chamisa kwakaenda mupawa haurayi aurayi usati chamisa wangu iyoyo mfana iyoyo omwe wangu maharaka aiwa ini ndoda kutaura ini ndada kutaura chinhu wani embisi yako yakadhako haina unza ndiende nini Iwo rutorwa video oda kuenda kupiko. tipoonekirira Vapeka mari. Waita bhosha. Hanzi zvaita. Zanu Wadichi? tutaura chimwe Kuda kuti chiwe. Zanu ndiye yatambudza Zimbabwe. Zanu iri kutongwa naMunangagwa. Iyoyo akafunga kuti azvigona kubva kuna Mugabe. Patakata wesi manje akatota chose kusanyika musango chemo. Saa zvese zvikuitwa pamusika usvare. Pamusika papi? Gadzirisa pamusika. Hapasi kugadziriswa pamusika. Pambare musika. Pakutoba. Parumbeshi. Ngondo wataura wewe. Baba. Zanu ndiye baba. Chimopa munhu anodzoka nechange. kanodzoka nechange Unyazotaura nyaya yako zvibhou chino. Kana sikanotaura handiyatotaura anything. Hatokwana zvanotaura. Aiwa, taura nyaya yako. Handiyatoda. aya mati unoku understand point Handiyatoda. Azvakutaura zvina kuipa ingoni. Zvirai. Ngonotaura zvinonaka ingoni. Hazvinake. Bati ngwaninyundure. Ini njatotaura Urikudena ke. mashoko angu. Ngoenda kawe. Mashoko angu ekupedzisira inineka. Ndotaura kuti Zanu yakashata. Zanu PF yakashata. Zanu iri kuuraya vanhu hobva vakafa muno muZimbabwe muno because of Zanu PF. Ndinouraya vachirwa nepfuti. Aiwa nepfuti. Nenzara munhu afe nenzara iwe. Wambova nenzara. Nenzara chamatoshingerera. But Zanu manje yakaipa. saka munhu akazvidhumirwa nemotikari akafa adhumwa nezanu Akadhuma ndiani? Hanzi anenge achifunga stere wezvinhu zvinhu Akadhuma ndiani? Bwa Zanu iwe chama ndatopedza ndati Zanu PF yakaipa. Nometa kuti chi? Ndisapotedze Zero party. wakapfekedzwa Yakaora. mubrain mako nezvawaudzwa. wakagadziriswa brain iyo Wakamboya amai vako vanoda Zanu PF chaizvo. Kune imwe nyika saka unondira imba amai yangu neyatoanda zanupei Nendaya yekuti munebva kumafuratuko. Unoziva? Unoziva muri mataketi mimi. saka mafurasi wakazara nezanu. Aiwa ivava. Uyu ndiwe Zanu. Waenda ka. Uyu ari padhuze. Uyu namai vake ndive Zanu PF. Kutsigira bhizinesi ravo. Ofuchiti kuti. But manje kana wakapa vanhu varume vakaita sevarume chaivo chaivo. Don't behave.
which you Zanu Hapana, iwo zori kuda MDC yacho kupihweiko Sakaruwe Zanu chibva pano. Totubanda kana wakudai. Aiwa musarwe kani. Musarwe kani. Gara ipasa. Ndokumamisa mbapa. Aiwa gara pasi kani. Akushandisa weapon. Ndokumamisa. Gara pasa apo. Gara pasi. Gara pasa. Parkerson. Udandwa nije. Ndokusapotere kweMDC yo. Gara pasi mina. Takuroka chibata. Gara pasi apo. Muda urwireko kuti ukakutaura zvakanaka kochiko futi. Aiwa anopengwa. Aiwa musarwe. Gara pasi apo. Gara pasi musarwe yakurwa kuna una. Aiwa hapana ameyenza yangu. Hapana iye hapana ngalombotaruka namega kuti. Asi siyana nekusapota chipati chako chakadhako. Plaza unaona chitupa yo. Wakavhota here. Wasinachupa ndio. Wakavhota here. Aya topatanga from the beginning. Anachitupa. Unachitoni. Ndonotora. Ndati wakavhota. Nemakadhi angu ese. Makadhi. Zvese zvandinazo. Ekuvhota. Zvese. Kadhi ekurwara. Ekuvhota zvese zvokuvhota. Right. Mira. Imbokata kamera. Tokokatire taura ndindo zvakutaura. Yo uchinwa waona ndira mbhodhoro remvura unofunga kuti right. Dati nezvinhu zvatakavhotesa zvacho. Ndati ndo zvandoda kundotora ine. Chii chiri mumbhodhoro remvura icho? Iwawo. Unonzi? Ndo zvinhu zvakaita kuti vanhu vamwe muno muZimbabwe. Inyaya yeZanu-PF ndiyakaita sei. Chii icho chauri unacho? Oh, rudziko. Kana ma research something. Chii? Hakuna zite. Batutu chii? Research from petroleum. Unowaita noke? Inonzi residue. Ari kwere bro. Yes, a residue something from something. Handiti ethanol inogadzirwa neshuga. Ekaka. Pobuda zvimwe Like pozobuda zvimwe zvinhu. Ethanol ane vanoziva. Panobikwa shuga ande panobuda ethanol. Ethanol pobuda benzini machi timbozosiwa mupeturu zvinomikisiwa. Mumpendi. Zvimwe mupendi. ndo zvinhu zvauri kunwa manje. Kuti udhakwe. Ndimukunokesa Zimbabwe. Zvapenda. Zimbabwe haina leader. Ikezvezvo hamuna president muZimbabwe muno. Handina kukuzwa ndandikule. Hanzi haina lead. Fodya yako. Simuka hapo Clinton mnagara. Uyeyo. What Zimbabwe yazofamba sei? Haina president right now. Samba kupi? Ukuthi nyika yedu haina president. Aiwa iweyo who is the president of Zimbabwe? Aiwa masontambuzo mnangagwa. Takahonga umwe. Kuti nawo ofichawo manjeka. Enene asiri. Wangu president Nelson Chamisa. Wangu president Nelson Chamisa. Vamona. Amwe. Vamsuwa. Inamo. Saka namo. Alright. Saka iwewe urikuti nhamo iyi inopera sei nhamo yaurikutaura? Wabvira kudaro icho. Let's go to the conclusion now. Tinokuziya isusu kuti nhamo kuti ipere nhamo. Garwe manjeka. Vavanongotaura rega kuti zvandiremera wapa. Ende zvarema shuwa. Zvarema papi. Araremerwa wena. Zvarema papi. Araremerwa wena. Agaro raremerwa. Raremerwa nei? Handiri kuti haasi president saka akaremerwa nei munhu achiri president. Unoziva muna president. Akasabva pa 2 weeks. Akasabva pa 2 weeks ka. Ega kubva ega ka. Kubva pai? Ipapo. Papi? Pachiya anogara iye. Ipi inonzi chii? Kusetoze. Ataona tokupinda weisusu. Nani? Mune mutsvagi.
Uchazviona kuti vambira tega wetu. You are not worth it kugara ipapo. Aiwa, I'm not even worth it, but akane ne remove yeme with my papi mchitwa nani my elections. Okay. Kozi. Chamari is only kutika. Ndisano. Ola mukode Zanu kuti ndo chatonga utuka mukuva. Mukuva apa. Atikudaro. Taro yakawina. Kwatuka na kudzingwero. Akabhega wano. Ani. President Africa. President ndakadzingwa. President Africa. Ndana akadzingwa. Akangovhega. Auna kuti arjeda. Pakati ka president. President weZimbabwe. Ndani president weZimbabwe. Zimbabwe. Ainayo. Nginozendamisa. Akasika kwa patu kuno tona. Akamutaura zvikandi. Akazikazi vabambe vayo zvikandi. Wazviona richikoma changu. Bizachi umbotarisana namudhuri. Kandi bizachi discover hatisi parari. Discover chanjabva papi. Handi hatisi parari. Akatauriwa zvikandi hatisi parari. Bizachi cover iwe. Handi bhemedzana newe. Ko zvakaitika kuground. Nosendamisa akavharirwa panze ka. Nani? Imani weZanupi. Handi zvanzi zvemapromoter sha. Zvemapromoter. Nemamusicians. Aiwa. Handiti kwakusiri kurare. Kwasiri kurare. Akakuna zvake chiwa. Kwakuri kufinara kwakusiri kurare. Saka nezano angabva kupi. Nezano angabva kupi. Kwakachemwana nezano. Saka music yakutonga kuti nezano. Ndizvo inini kana mukapikisa kana on the way ipika. I'm standing on that side. Mapromoter utoroti. Saka mapromoter ndezano. Mapromoter. Imi kana musina kubhuka kuti mukuenda ku VIP mongonzi pinda. Chamari. Unogara pa. Kana uchida kuti chawo chite muZimbabwe ka. Chipe related with the Zanu PF. Bozi munonosokogara. Unosonogara pa handiti angasina ubhuku here kunzi apinde ku VIP. Handi unonyora ndakabanga bhukwa. angari kwe. Angari kwe. Akaenda iko. Angasi. President waniko. Ndi president wani. Ati president. Akawina kupi. Ndana wenyu president wenyu. Akawina kupi. President wenyu akatotyira kuti anotsikwa. Anotsikwa wenyu. Uyu munangabwa anambowina kana 140 anamboita uyu. Hata wacha pamakavutirwa ndi. Alright, ko president wenyu ise handiti ndanga akawina. Dakaona chino. Dai chaunga chake chakamupinza akamukatimo. Aiwa sadzapera. Saka stadium handitenga kazara vanhu veZanu PF kwatuku. Mutorine nharo kaimi. Zara nezano. Mutorine nharo dzaka. Aiwa kwatuku stadium yanga kazara vanhu veZanu ka. Mutorine nharo ka. Aiwa taura akatida kunzwa. Ndo vakamurambisa. Ndokusema irifa kwe. Mutorine nharo ka. Kozi asi zvokurovana kanisa. Saka president weZimbabwe ndiani. Andoda kubvunza teke iwe satevereni. Emerson Mnangagwa ndi president. Akwena kupi. Akavhutirwa nani? Iwe kavhutirani. Pachezvako iwe. Shakespeare man. Munomara iwe anambowina kana 140. Saka Harare ndio Zimbabwe. Kwese. Saka muzoti Mbare ndio Harare ndi manhu wacho wambare. Anga takwire vanhu vache vavo. Uyo uri kupi chesho kwakazvaro. Iwewe. Kumunda kashamisika inini. Kuti kwanzi. Dedze makanda omubvunzo kuti president ndiani. Andi vanhu vavhota 30,000 yawina kumasvingo. Hakuna vanhu vakadaro ikoko. Saka muri washoma. Hakutori navanhu. Saka kumasvingo hakwani 30,000. Urikuona namba. Vari kupiwa niyo. Makauya kuHarare. Masvingo is a province. Utoroti hakuna 30,000 vanhu. It's a geography. Yes, that one is a province, but that province. I does not have 30,000. It was divided into how many? Yomudzi president ndiani. Mudzi president ndiani. Taura kuti president. Ndiani. Taurisa. Ndiani. Taura kuti Iwe. chienda zvako. Mwana taura. Iwe ameni uzo. Iwe ukatorasika zvakamana kuti anoziva president wausimuziva. Saka mwana uya. President ndiani makanda. Taura. Mudzi. Mazvinzwa. Vana nevana vanozvizi. Iwe zvauri kuziva. Iwe munangabwa. Saka ndizerere.
ngachienda kumba unotitira kumba kwenyu chenda pane mvunzo umwe wandinawo mumwe mvunzo wangu wandinawo kuda wandoda ngoziya chete saka iwe ukuona zvifamba sei mune ramangwana mamixere kana murodrive akana kumixwa buzika mune ramangwana rako wabvunzwa because nzaine naye kakunzwiwa rukanzwa kuda kori utukire wani kuda imimi ndozvakuti iyama yenyu of wish ani iyeye munangabva iyama yenyu yama yani msekuru wako andoziva officially ndoziva zvangu unoziva nani andoziva chipota nditaurani chipota ndiyanga ari bhururu wangu chipota nditaurani chipota ndiyani chipota amai venyu vekukuzvarai mimi vaita sei ndatataura kuti munangava akambouya ndikamuona inini apapa asati ambova apresident iye pairwara chipote munanga bwakauya apa shuwa epika namwari kudai akauya munangabwa mukatotaura mezi aiwa kwete kutaura tezi anambutaura naini saka kuita relationship napresident zvakureva kuti tinowirirana ayo azvizi imi pamwe munenzera iya munenge muchifamba naye but hapana pamwe pokuti munorasa hama imimi chitawo hama yako inotonga nyika chitawo hama yako inotonga nyika tsvakawo yako hama dzaku dzakapera kuuraiweni kuva namugabe kupi iko musende akauraiwa akauraiwa zobwo iwe feya vanouraya zanu inouraya baba kumasvingoka vese ndokumasvingo kana iye idiye ndokumasvingo kwangewo inyama dzangu idzi nyama yako futi manje aiwa eye saka wakurasa hama kai kurasa hama kai apa kufambirana munorasa apa kutaurirana munogona kuputana mashoko mwanendana kwako unekoka kozi zanu ini ndagara ndide asi unomuda hama yakwe hama yako ive wakurasarasi chamisa ese hama mnokama chamisa aso kumasvingira ndokumasvingo iyo iyama yako chamisa futi iye iwe handina hama inopfeka isuti yakadari unopenga iyama yako iyo mutauro taiti handidi orit aiwa haudi ukama kuda kundifose asi yama yako handimufarire orit chamisa chete asi ini ndo wangu ini ndokufanana kuti hatichafarirana but ndinoda kumboziva nasana mbomuona chamisani ndinomufarira ndiye purezidendi wangu pamusori kumukoma kuda chamisa uyu anoita nezvei chezvo ayo tanibvunze basa rake anoshanda rotonzeng munibvunza rotonmuzerini chamisa iyo chamisa wamuzive nosenjamisa handimuzive ndangonzwa makambonzwa hanzi vanozoti rimwe ndiye purezidendi wemuzimbabwe womongwana upi mazibvudza yakwai hauputopoka kana ka1 warini president nai kuhasha dzabva upi ukorubvunzwa zviripo utangoziva anta nezvei kubvunza naiko anoita nezve basa rake ndere muzimbabwe ndipurezidendi wawe zimbabwe anotonga ani atonga ani zimbabwe wamomunhu anoridzirwa mudhudhudhu iyo mbana nditaure newe kana chikoro chacho wangasingagoniwe unandibvunza iwe kana chikoro manezikonamanezikonaimondibanga titora zvechikoro iwe chitaura zvako zvokugonewe handizvizivi saka ugone saka usapindura zvanoitaureni unosati maangofanana nemdc aiwa uyu manje kaizi tau that guy is very tau
He can't even know or read or write. He can't. He's illiterate. Kupinda basa kupi? Kwaanosenza. Pane mabasa kungopindawo kungoti uya kubesa. Antaita zvokubesa besa. Mapuranga. Murehwa zvisina measurement. Mapuranga ngataza kumesha. Unongomesha. Kuverenga ugone yombana. Wakambovereka kubiwa. Ndiverenge kusvika 50. Ndingapa 50 wapagone. Kuda. Izvi zvabva Ipiko. mubvunzo yedu isusu yausi kuda kupindura. Waita bhokuda. Una mamarari. Akanyanya. Kupi inogara Chunguza. Wani mpana wangu ayo. Mpana atone Morehwa. Tawanda puno. Tawanda puno. kuitira kuti wakazotorwa Kaka. Kuda. Wakadzoka kuNamibia. Ndakanza kuti wakadzoka nezuro. Ndanjizokuona. mumwe futi Ampana wangu. Komumwe ndiani? Micheke ari kuSouth Africa. Micheke kuri South Africa. Uchanzwa message yangu. Kutumidzirwa uchi kana mari iri kana bhutsu uda chi? Ungaita zvakwanisa ndizvezvo. Kana wakanaka usiku. Ndimbomwa ndimbosiyawo Gwiribi. Ndapedza. Ausikumoresa imwe yangu chiti hama yako. president ko President. Haumoresi. moreso Moreso. Goma neuzonjamidza. Ramba wakadaro. Tinoramba takasimba isusu. Hatidududze. but apa ndamboona ambosumudza chibhakera ka Handina. ayo Bakera ndasiona ndinawo. Hapana bhakera. taura kwenenyaya yehama yako msimbisi Mugomba neuzonjamidza musadududze. Ndimupresident wedimi. Zanu. Ndapedza. Iniyo ndinoda kutaurawo. Inini kokumbira kuti iti Mbare siya hukuri Mbare. Iva vana Kuda vanenge vamufamba. Itiani. Vamwe vachimwa makotsi kumamikuzi. Saka Mbare musateri. saka uchatya kuya uzotorwa Handitye. Kana chinhu chinonzi chinoitwa neZanu PF zvachose. Even munhu anoita zvinhu zveZanu inini ka. I don't even deal with him. Munhu anotamba zvinhu zveZanu. Because I'm not a ZANU PF member. I'm telling you the truth. I'm not. but kutaura neni Yeah. Handisi kutaura nevamwe uyu. Kuda kuti fight itangidza ndizvo. Pana We are discussing. abo iwe. Wakaroyana chamise. Teke mani. Takuzopedzera